Hello, good people. Murisema Zimbabwe. Welcome to our vlog. Today, dombo kuratidza ikuti dzimwe nzvimbo dzakaita sei. So, tiri muno muJoburg, nzvimbo inoitwa Midrand. Patati aiwa, rega timboratidza vanhu kuti kumusha kwandobva inini kwakaita sei andika. Saka apa doti mufambe nenika kusvika tasvika muChipinge nekudzoka. Saka along the way ndakabva ndatakurawo shamwari yangu inoitwa iyo Baba Tencent. Doti mbona vakabatwa sei, vakafara here nenzvimbo inonzi Chipinge. But kukudza chokwadi havachatodi kudzokera kwavo kumasvingo kuvakutoda zvekuChipinge. So guys, chimbona taikuonawo chii chakavanakidza kuChipinge chaizvo. So for now tichange tichifamba tese mbijana dzamara tasvika. See you. Apa manje ndasangana neshamwari yangu sahwira wangu mukuru Baba Tencent. Rwendo rwatotanga ipapa paMidrand apa. Tareka tiende kuBuzzstone. But before tisatarowa tsoka taimborwa nyaya tichimwira ka cup of tea inonzi cappuccino. Imi zvinhu zvodiwa. Tiketi rapo, passport riri panzvimbo. Tava Pretoria paBosman. Tangomirira bhazi kuti risvike tirwe pasi warume. We were very excited kuti takuenda kumusha kuChipinge. Vasingazivi paBosman ndipo pacho ipapo muPretoria ndopanokwirwa mabhazi mazhinji anoenda kumusha. Ndokumbira muburitse matiketi enyu vachipinda mubhazi. Moburitsa matiketi enyu vachipinda mubhazi. Chipinge oyo takapinda paChipinge. Komanaka kuChipinge kufaya baba, takamirirwa zvese, takamirirwa paChipinge. Tinongodarika chete hatidazotine kumi takaenda paChipinge. Vanhu vari kupinda mubhazi tatungamira zvedu takutobuda muPretoria. Sezvandataura kuti handisuda kuratidzai too much of side reJohannesburg kana side re kana tiri Johannesburg tongoti vangofanira kuti South Africa, side reSouth Africa. Tiri kumhanyira kuenda kuChipinge wakomana. Tisu tarova pasi, tiri muna Mapuya, ndo bhazi ratakasarudza kuenda naro sezvo kuChipinge bhazi iro rinobata zvaro nzira. Panonzi paZebediela ndo pataita mborowa zvedu recess tichipika futi vamwe vanhu kuti tirove tiende kuChipinge. Sezvamuri kuona vanoziva kuti isaini yei. Tatosvika paboda 2 minutes. Murume anonzi Baba Tencent kuzikanwa anozikanwa zvake just because pabhodha hatina kumbomira. Vamwe vachiita 2 days vari pabhodha, isu takatobuda zvakanaka. But manje pakazochinjwa bhazi kuti ngatijambire mudouble T tirove pasi. Saka patakutosvika kumasvingo pamuri kuona ipapo. Sezvo tiri kumhanyira kuChipinge. Ngwanani. Yawakakura uri wachitsurwa nenjove nanhasi mbozvingwa nendove. Haugoni kuitsawo matiles box rinoita $5. Vaudzei mukoma. Unotiitireko vana imi uresva tadza kwai ereji yangu inomira zvakanaka, basa rangu rinobati wovapo mauroyi. Ndiwe muroyi. Hausi kugona kuchengeta baba namai vako. Hausi kukudza hama dzako. Zungunde. Ivo vaprofiti ivavo nemapasta enyu iwayo wakambotarisa kumba kwawakabva here? Kuneiko vanokudzawo here hama dzavo? Ini mwana wacho. Saka iwo ndinoda kumugonera. Kukonewa kundoita mari yako. Bhai ndoda kuita tai yei. Ndawakaisa tai yoyo ikaungana kusadza bhaketi. Ungadai usina kuvaka manchoro. Yamai vako vaone makore vakanochikanda tai. Takasunungurwa ndechipi, village yako inongwa dhakwa, basa rako rinongwa dhakwa. Hauna kana
chino South Africa unoza saka hauzi kurwadziwa hauzi kuzwa kurwadziwa here ndisingadi kuenda kutoilet. Unotomanikidza apo tasvika musingo paexo saka exola tasvika masingo ukaona mambungu aripo tiri masingo tauroti dada ndo information tauri kuti kusouth africa tafa kuti mapurisa kachisaziva tiri paexo takaenda wotidii tumute twakada welcome mapinda masingo ndo zvakanaka kaulelo jisi dzocrossa bord vakuna vachimubhodha izvezvi ichi uchisangana nechimama ichi umusvingo icho tasiyana hedu nezvemasvingo takutorwa pasi takuenda Birchnaf kuti tizobata bhazi kana mataxi anoenda kuChipinge. Though mubhazi mune vanhu vari kutaurisa ngwakamwa. Fifa. Tu só que tu não vai só que tu não vai dizer. Vira muzio afona. Ndakabona kuti mushela una ndiri kubudikira. Ndo abantu mvura pa ndiri kubudikira. Tase kutsuka kwandaita. Bisakete ndirione murume mutsukutsuko kati weke. Guys, tonight a trip to Spa, trip yo. Africa. Nasi tati timbotora a road trip. Trip. Video is needed to Zimbabwe. Now we are in Zimbabwe. We just passed Masvingo, going towards Beit Bridge. Where the Birchnaf Bridge, man? Birchnaf Bridge. Yeah, towards Birchnaf. Tajara zokujamba. Tapura face you there. Yeah, so going Chipinge. Apa tatosvika kunonzi kwaRoy. Roy ndepekunge takutopinda kunonzi kwaNyika. Tatenga chibage kusiri kufarisa ikoko. Andi munoona kune vanoziva nzira vanotoziva kuti apa ndo pamutende paZCC pahuru yadzo chaipo. Chero munda wamuri kuona pese pamuri kuona paZCC aipo pakavakwa. Pakavakwa. Ipapo tatomanyika panonzi panyika one nzvimbo ine robot racho rine maseconds ano counter down iro harini nechekure chazama iro riri hatinombopedza time izvozvi tatomubirchnaf tasvika Birchnaf tiri kumhanyira kuChipinge wakomana rwendo rwedu rurefu saka you know. Dzakumbotesta ngozha. Isusu edu takapesera kudya ngozha kudhara. Zvengozha for now. Tiribo. Kona mabagwa ari mubhaketi ndani nhambo singamazivi ari mabagwa ari mubhaketi. Gokoko ndo rinonzi gokoko remabage. Gokoko uri kweza wati zvimwe handizvizivi.
ne Brahmo nemametumba yemazamucha yakanaka no. Wasika bwana. Dumas Films and Baba Tensen, we are here. We are here. Krishna Bridge, guys. And now we are heading to Chipinge. Baba Rul Chirupinda Umuanga. Nipapinda mtumba werume. Iro mtumba. Arekeri. Pinda mama, pinda bambiri babati. Viskarga fatlo jas na yakuman. Koi poison. Nai. Deus já deu também na televisão. The people talk. But why here? Here are the writers who tend to look like Way Bridge. oh. But we need technology, Papa. Sabe river. Sabe. Ama bridge akasi abaka bridge. Sia akakuda sasa kuni. Sabe. Amana mbona leo nakazana mama. Maida munyama. Yeah. Wani inokuda hapa isa diabuda. Seriously? Mutumba. Kaza mwazi. Ndaunofananidza kapane mandedzo Turi mushika buditsa mavesi. Buditsa mavesi. Ay. Amana. Ubude. Shika mavesi ndazo muda. Ari kubuda cha. Nenda ufada Buditsa hiyo. Drive. Icho. Dino mama nazabe. Iko kubva muBechnaf kuenda kuChipinge. Panhu ipapo pakatitira parefu but panhu papfupi. Nyaya yanga iri chidaka chekuti tidini tisvike muChipinge. Taita nonokerwa. Aya makedhemu kana kuno vasingazivi makedhemu ndichakuratidzai kuti makedhemu acho akaita sei. Anotorimwa munda yakakurisa stereka inokwanisa kubuditsirai zvese. Aya mabhanana panonzi paJopa. Pane mabhanana akawanda. Hamungapedzi. Vhidhiyo racho ringareba zvetikada kuratidzai mabhanana ese. Ndosati aiwa ngandikuitire fast forward but though ndichiita fast forward munotoona kuti mabhanana akareba akawanda. Tasvika paJopa. Pamusika wepaJopa. Apa unoona zvinhu zvese, mabhanana, madhumbe, everything. Makedhemu andanichataura yaye ndiwaye. Apa manje welcome to Chipinge. Takupinda Chipinge. Uko kwese kwamuri kuona kumberi yatove Chipinge yese. Ndo kwacho kwataitakamirira kuti tisvike. Tapinda muChipinge apa panonzi pamahambo. Hey!
Takazinakira utano hwakadaro nyatsofada. Thank you guys. Visit your country. Ndai kunyika dzenyu akomana munakigwe muwane zvekuita, invest back home, kwete kuti makanamira kunyika dzavamwana muchituudzwa mazita. Apa tinozibikira doro redu paDelta, tinozibikira doro redu rimwe munozoribama kunaro na South Africa. This is it. Mozoribama na South Africa muchiti order kuzima kuna chuti tisu vanhu vacho vaita zvinhu zvava iDelta. Tichifadaya makanitora izve tichifadaya tiri munyika medu. Tichitofadaya kusvikana vaziva kuti Zimbabwe apo kuri sei apo vari kufadaya vari mubhazi ravo vachizifambira ungavadi hakuna anokubvunza ndizararama sei kuZimbabwe. Shamwari pano restaurant yanonzi chi iyo yamuri kuonayo Good One Inn. Vakomanaka nyama yandadya nemuriwo wandadya haisi yamire yakazadza masiku fertilizer nemasiku Jackson ye ndacho ndiri kudya kudya vegetable chairo sadza rakabikwa zvakanaka rikahwisisa mugoti boil up rikahwisisa mugoti. I was like enjoying wakomanaka. This is my country. Kutoka mgo kunzi bhaye muno kungosina nyika yako uyepo na own country inonzi yedu. Right. Good people, this is it. Vanhu vakangosununguka kuita zvavari kuda. Apa vakomana vacho muchona vakadaiso madhorari akaloda kuzadza kuti bhaye usina kana 100 rand chai. Vakaloda madhorari. So tasvika paflea market cause taida futi kuronga kuzoshuta music video tiri muChipinge. Kune maclients akati aiwa hamubudi musina kumbotishutawo mavideo. Ndosima makadi zvinyi naika ndinobvumirwa. Tapinda ndo kunonzi kuflea market. Kuri sei ndinonyutirwa makadi zvinyi ndisasiwa navanhu regai ndimanje ndisasiwa navamwe ava makadei ndikinjwe ndoza wangu mukova zvamene zvine kachirungu mukati hapana zvavanotiita takutofadaya
Makadi. Ndakuda nemimba ndozotende kwaizvozvo. Fadaya tiri mumaravasati ekuZimbabwe. Exactly. Tichiravasata zvedu. Vanhu vaita zvinhu zvavo timu rangu. People are doing their things. Zvisinei kunzuru in their own country. Kondai kunyika kwedu wachipingi. Kuzongoona kuti afa. Amudu ushanyigwa neni. Awani kwamiri. Right, we are in a place known as Maravasati in Chipinge, the biggest flea market. Zvese, masola, numbi, malaiti, shangu, anything that you think of, my perfume, zvese. Yeah, vanozvita zvinhu zvavo vanapa. Vanozvita zvinhu zvavo. Havambokwera vachitenderedza in their own country. Hakuna novadzingirira kuti hey, mapassport what. Imi muchishora nyika yenyu muri kwamuri ikoko. You will come back here. Zvataverenga tiri kumabhuku zvipame kumadhara kuma war history stories. This is where we are. Chipinge tiri kutofadaya. Toenda kani Maridea kanyire. Toenda kani Chirinda kanyire. Toenda kani Gaza kanyire. Toenda kani Cheche kanyire. Tanganda Bixla Jazzy Zona Veremu South Downs Mutema Tamandai Maunganize Chipinge mwana wa mai Matumbe Chipinge mwana wa mai Bambaira Chipinge mwana wa mai Gosha Chipinge mwana wa mai Hakuna kunoridza ndodiwa. Oh, atwaizori achemba kunoko. All right. Aisima anenge ari majake. Faraday. Oh, palisa miti. Madam. Wadi. Where is the photo where? Ndara yowe. Mbofamba. Yo no shoot amafilimu kayo. Good one. Yo. Tiso wacho. Yo Tiso ndara. wacho. Imbo shoota don. Uyu ari kushuta. Asomona. Uyu ndi ari kushuta. Ndakambona zvanoita. Dangana rudo kubuditsirwe pfuti poto tangu. Inai machini. Yane. Mafardo. All right. Shamari kuna manaishi bhutsu wangu. Waona zvangu. Manaishi. Wanguka. Kaya chikumba chacho. Mari iyi. Ya, vanhu havasi kugara pasi ako mani. Munhu achifura bheri rake kuti wakuti nyowani utotanga zvakadodaro. Bhutsu tadziona, tauni tatenderera, satapedza kwese iyo GMB tinayo muChipinge. Zvese tazviona tambotenderera nekuneta kwakubata kosi kurara hatisati tarara. Tatotanga nekutenderera mutaundi tisati tambodini kudini. But pakona patakuenda ndo patakaona kuti murume anonzi Batinson anodikwa nevanhu vakawanda. Vanhu vakabva vaziva fast vanhu vakamanya kuti tikumbirawo mafoto. Asi taitora vanhu vedu ava vanga vachititungamira rwendo rwedu vachitiratidza makona ese. Inini hangudo kuziva because ndo kumusha kwangu, but pane vagari vemo manje vanoziva makona. Chimboonai kufarirwa kwakaitwa Batinson tasvika panzvimbo.
Hapana lemukatiita baye. Moto wa diesel. Endai mtoko. Chokutorai. Babateni. Babateni sena. Yes. Araba, babetora utoke foto. Babateni sena bajara. Jiba baba. Babateni sena. Ayo, una utore. Provide problem. Provide problem. Provide una chawatora. Auna. Mirai. Yes. Wazo tora ndako. Aya, wachamba pesa na hapa. Wako ndani una busi. Enda chinda. Ndako yangu. Wazo yana. Aingo ndani mabusi. Nebasa ndara. Baba tendara. Baba tera iyo watoro ma. Biro oreza atoro. Tati do provide. Masina utogwa arutorwa nefoni yani chiitayo fast Chitogwa hizi. kushoka ukatoona tisiko tetadzika usasuka but still mangwana tiri pano but iri tinaro kai mweya wakutaura iri bhowa ndiri ngati zvazvini futi mwero Panapo panzvimbo tinavo vese hapana chokumirira pano nokugadzika inozotisimudza kare pafemu paorlando naMr Dumas. Zvezuva ranhasi rakaiti chimbondorara. Ava makuseni rava zuva idzva, the new morning yedu yemuchipingi. Apa taitobva kuGaza, Gaza E Vietnam Town. Producer yemuchipinga. Fana vechidiki. Fana vechidiki ngoita sei. Fana vechidiki norama wesa. Parutoro washeni baba. Arisi suwa ndije. Chimwe chinhu taisingafariri kukwira mataxi because tainatsa kuda kuona nzvimbo. Kudzura. Kudhuva. Ndifuna kudhuva. I think vanhu vakutozviti. Ikanzo. Oh. All right. Kotso. Amen. Tosimba. Ashandisi kotswa. Wasifasi. Wachidayira. Kotso. Eh. Serious? What's why? Inda ipinda ndugu. Sa munotodaira kuti ayate.
Oh. Wazonaka kuZimbabwe ndiri ku South Africa. ZCC vanti koto maZimbabwe vanti South Africa. Timu lekunoko vanoita ekuvari kuZimbabwe ku South Africa. Ndani miacho ndai ngachiuya mutani. Imi secret iripo. Vanhu ava. Zve secret yanga yakuda kutaurwa pakwa kwauda kutovharwa munhu manje kuna kana secret inozikanwa ipapa. Ani muri kuona apa. Nzvimbo yandiri yatiri kufamba in fact ine lodge seipapa inonzi Palm Crest. Itori lodge vakatoona kuti chifura baba tese vatoti chimbotitire advert zve tikati ndo zvatoda zve regai tikurovere advert rakabuda sei chimborone kuti rakabuda sei. Right, andi baba vatensele kuripa kuzvigarira ndiri paChipinge paPalm Crest Lodge, nzvimbo yokuzororera nokurara zvakanaka, peace of mind. Wakazorora nemudiwa wako kana woga, either you're doing office work or anything that you want to do, as long uchida kufungwa nemhepo, because Chipinge is a very breezy kind of area with a natural environment. Perenyo wagorese kwakatonhorera, green evergreen. Okay, pano lodge pakarongeka manje, pana malodge echirungu, mvura inodziya inotonhorera, breakfast yako zvakanaka, all in one room. Unonatokufada yakunakirwa, une chidade chako, une waunodana naye, une mhuri yako here, or we are doing everything for a job. This is Chipinge we are talking about, the less talked place in our country but high leveled. What you did, ndi baba watesiri kwa kuzigarira ndiri pa Palm Crest Lodge, ndakarara zvakanaka. One day for 2 weeks ndakazorora zvangu kwa padhurise, because my service acho it works that way. Ndi baba watesiri kwa kuzigarira ndiri pa Palm Crest Lodge, Chipinge Zimbabwe. Apana zvaungatita, ngatinyatsa kuzorora takasununguka ende hapana. Ndoona sekuti rakabuda advert iri. Handiti kamariwo taikada. Maybe newo next time patiri kuuya uchadawo advert. Tingoripo. Anyway, regai tikontinue nerwendo rwedu. Tiri kuenda kutown ipapa. Asi kune vanodawo kurara mulodge. Tatokuratidzai ndo nhamba dziripo ipapa. Visiyana. Arozvifambira zvavo. Vachiriko vachibva vakasenga vari kubva vakasenga zvavari kuita zvavari kuita. Woera kumana apa. Zvimbozvizva. Uko new start. New start. Tikaenda so. It's now new start. Tasaoni. Asimeti. Aisi kufungidzira kai. Akogara vari kuka. Wopinda zvako uchinofada. Woti chekera vakachekerera. Wakanopinda kuseri uko. Wakanonyora mapepa, wakanosaina auto wangu. Wakatobuda wakatodai. But ngataure chokwadi madzangu. Chipinge kunaka yakanaka zvai. Zvisiri zvekumboti kuzvibhiga, but kunaka yakanaka Chipinge. Ende kune kwechitonhorera kamufungi. Kwechitonhorera apa ameno ka fresh air kaingori nayo. Zvinhu zvese zvingori green so zvakanatsoti Chipinge yakanaka imani. Chimboivhizitire mboona mufunga ndonyepa. This is Chipinge. Apa bachi pamusha. Bora hapo. Tete. Hapa ndio goda.
apa tapinda Tonazga. Muri kuona patiri kuapproach apa. Takavimbiswa kuti mukauya mangwana toita maadverts nemi. Tikati arega titange neipapo tione kuti vanorevesa. Tisvikewo. Mwamukase. But vanhu ivo vaitorevesa mufunge. Vanonzi veKasongo. Kasongo vanotengesa product yamuri kuona. Kasongo inobatsira kubooster muviri. In fact ndingataurisa ngatimboone advert racho ratakaita toona kuti vaitaura nezvei. Rachanti baba vatesa ni baba vatensili kuripa kuzvigarira ndakamhara muchipinge all the way from South Africa kupinda kuti bvowane ndopauga pachinowanikwa chinotapira ichocho chakachikonzi Kasongo ndikatika ndengu yemudondo irako mara cheoverspeed waikonaka wanende chachinopinda muropa chinovaka mhuri icho Kasongo kanotapira. A man and everyone should have this one kuripa kuzvigarira regaludzo zvinonaka zvinorwa muchipinge tete munoti kudi product inonzi Kasongo inowanikwa muno muchipinge. Tinoriwana mumashops akaita seanoayo maleading stores sana rana ana beef vari muno muchipinge kana mumanikaland yese tinowanikwa. Tinokwanisa kuwanikwa futi outskirts of Chipinge kuna Bethnaf. If kana ndiri kuti tiri mumanikaland tiri kubata some of the past ari muno mumanikaland. Pachinowanikwa koko kumakomoyo kunotonhorera chinobatsirei nhai chuni chobatsirei? Chinhu ichi chinonzi chikasongo chine jinja irimo inobatsira kusuka system yedu kuti igare yakachena. Kune vaya vanotambudzika nemamwe maproblems emudumbu nichi inobatsira kugeza zvese izvozvo china idzodzo inosuka. Kasurprise futi bedroom kit akavabata. Chinzwai manje kwai bedroom kit because varume tatinde kumunhu handiti atende kumunhu saka we need to be clean kuti chenze fadza madzimai saka Songo nokona kuti fadza madzimai kabva wacleaniwa wosimbisa mbama neruvharo Kasongo paoverspeed apa aiwa vanosununguka hapana zvaungatiita neKasongo ende hapana. Studio shooter Alright, tatoronga kuti video redu tichashutira ipapa. Saka apa takumboenda kwa Good One ini kumborowa usangu langu tobva tadzoka. Apa panonzi paNASA. Apakanaka wakumana. Chipinge complex. Ndo pane inonzi Good One in. ndoda massage. Asanga zvigara. Hayi kana yatone mukomana mukati kazvigara. Foni iri kutora ndei?
Murukuzwa sei? Vamboyo for the first time murukuzwa sei? Guys, many of you guys first time in Chipinge, guys, meeting such a beautiful girls and sisters. Panasa beautiful. Shop yenyu inonzi chi? Chichendi nene. Vari kupi vatu chichendi. Uvana chichendi moja chichendi nene vaku tevisi. Paduma ndio. Tanga tambo distract wambichana. Chiregai tirambe tichienda kwa magood one. Apo takutosvika mirai munatsopa. This is my good one in. Why is it my good one in? Because Bana Chikafu Chakanaka Lala. Chipinge Ese no Japan, Chipinge Ese no Japan. It's nice, you know, safe one, nice team, waitress and waiters, no powder, Chikam chili so organic, and then you make it so organic. Green vegetable, my vegetable, echo quadi, better fungi, the like some adjacent fertilizer. Muno Tandara on Anojiga. Second, I'm going to ping your roots from Chipinge. Wow, print up with the river. What my good one? My good one in no one. Nothing I see. My sisters know how to buy a bonnet. I got to figure it. That's all my fridge was that. I got a rotica. Hey, teacher, I don't play. Maybe I'm going to get a power saruta. Zamuda was this gear. No good mirror from a good one in. What he did? A panna Zaunga teacher. Apa yang buat frame pamsoro, shop. Munafaa kumujari mzimbo inopisa alipano tonorela apano mepo. Ndo village cafe Africa class. Kama good one in. Affordable. You order this, they give the food that you order. Takaenda. Takuchienda kundoshuta manje. Mfano huyo ani kepisi huyo. Black and white huyo. Yeah. Ndiye anoimba anonzi Freebo. Saka ndio atarumbo shuta manje. Too much fusing. Aitajifua. Unga wibe. Sibudi. Masprend now. Kabe ngitaisa kuruka tera kubakura Mafana umushodisa mabu. Mafana. Uri right. Uri bo. Serious. Unozani? Ha? Joseph. Josani. Maposa.
Osa unongo chitengesa uchifamba. Send Albertina. Wachikoro ichi. Send Albertina yakumusoro. Ndrukuza. Singo, nasha uzoone kuma singo. Não já não esperou. Ana anochaira marodi baba. Deixa. Anochaira marodi. Commitment baba. Commitment. Vamos a na ukinura. Abalaza unofika. Ndio, pamoja na baba na baba yake. Boss dealer. Boss dealer. Imagine. Kuna boss dealer. Kama naka chipinge blows. Exactly. Ana manzi chipinge blows. Serikwe dropa kutaura. Vista. They wonder slang. They wonder slang. Bana funga ndida hayo. Ya ile boss of self. Wana inspire wakati. Akona wakati wano semesa ugara na basi. Nakenda oh, thank you much. Ah! No father. Tokumbiro kusvika Sunday patiri kunokuka musatidzimirawo magetsi timbonatsofa dai nyamuchidoorara mumaklabu. Tudomboratidza vanhu vari kunzokoka ukavaudza zvechipinge vanoona senge muri kundopinda mumwena. Timbovaratidza zvakaita chipinge. Ndakati handei timbokuratidzai kumba kwedu. Toenda kanyi Marideya kanyi redu. Toenda kanyi Chirinda kanyi redu. Toenda kanyi Gaza kanyi redu. Toenda kanyi Checheche kanyi redu. Tanganda Big Stop Jazzy Zona Veremu South Downs Mutema Tamandai Maunganize Chipinge mwana wa mai Matumbe Chipinge mwana wa mai Bambaira Chipinge mwana wa mai Gosha Chipinge mwana wa mai Murikure nasema Real Madrid ne Barcelona. Asiko nezveseka iwe. Une PSG, Barcelona, international what. Miami. Idzi dzine stadium yose. Kurisa kuwa. Aiwa ndiko baride. Mazano maro enda. Aiwa ndiri serious. Aiwa. Kunisaka ni mimi mfada aitete. Dimbo fada. Mosime. Ah, good one. Apo. Ndiwaona wala tema mu next team.
You are drawing. You guys are drawing. Mama Msiwa. Rava rimwe zuva manje. Rimwe divi reChipinge futi. Kunonzi kumalaw. Chipinge! Mutape! Ziwa! Musikavano! Kuja kwe utano kuri muChipinge, hapana kuzhikudza asirure mekezo. Tino dada nehunu hedu mabanana. Chipinge mwana wa mai matumbe. Chipinge mwana wa mai bambaya. Chipinge mwana wa mai ngoja. Chipinge mwana wa mai Mutape! Ziwa! Musikavano! Hey, hey! Tambai! Toenda kani, maridea kanyire. Toenda kani, chirinda kanyire. Toenda kani, gaza kanyire. Toenda kani, checheche kanyire. Tanganda, Big Shop, Jazzy, Zona, Veremu, South Downs, Mutema, Tamanai, Maunganize. Chipinge mwana wa mai matumbe. Chipinge mwana wa mai Konsumu Nemankomata akafitana kunge zuda nebhantana anzohereka mfana antana mushonga handina wekugana ehe kabvunza Raimani tagara tinopisa kunge gani saka pamwe patokationa tichiita maclips emafani topisa kunge gani takaenda Jamaica vakafunga kuti tiri kudarika Africa saka takaudza kuti Mwari vakasika denga nenyika ndakaita mekanika andigarwewo nhaka ndinonaka semagaka handina uchinye kunge chaka laka nekuti pamwe pacho musafunga kuti ndiri muniga ndinonaka kunge machisi pamwe kane bhega ndoniga ndaudza kabhotega ndaudza kuti ngoma vacharirega ndakapfeka Chicago handingatorumwe kane mago saka ndati Onomax get set ndati iwe go ndirumwe kane mago saka pamwe pacho chaona ndakapfeka blue andibatwe kane flu nekuti ndini wani munhu chetedhiru saka ndati kana mchationa tiri pamapuya tinenge taenda Nigeria ziya rikabuda ndipei Zambia saka ndati tarisai wangu mamuziya ndiye watikaenda naye kuNigeria Nigeria atina hatigare shuga kunge lobengula atizitepira kasimba fanike rula nokutula hatigare shuga kunge lobengula atende norwira kaondoke Angola ka kunge Coca-Cola wagwani isusu tine mtsepende wa isusu kunzu we mukunzu saka ndati pajojo tengi
vachauya vakapfeka pingi. They can never sing. Nekutoti iwe never bring. Kuimba kunge ulengende. Nzvimbo iyi iri muChipinge ndo yataishutira mavidhiyo akati wandei. Panonzi pa Sekatau. Mazita acho anodhinesa. Panozikanwa kuti paloji pamapuya muri muChipinge. Saipapa vakatoti vaona baTencent kanzi ayos chitosiya matitiro advert. Saka ndo advert racho ratakaita. Amenoti murona sei rakabuda sei. Baba vaTencent kuripa kuzvigarira tiri paChipinge all the way from South Africa. Tiri paChipinge. Chipinge nzvimbo yakanaka, a beautiful place isingataurwi nezvayo. Tiri panzvimbo iri the best in Chipinge inonzi Sekatau Wayside Inn anditika. So ndinasisi ava vanokwanisa kuita zvakawanda because indangonzi gara uone zvatiri kuita. Vakuma ndikunakirwa nokufada nemhepo. My sister, what's your name? Alright, my name is Kusakwashe Chikati. Yes. Alright. I want you to help me kuanda kuti vanhu vazive kuti nzvimbo ino inonzi Sekatau Wayside Inn. Chinoitwa chakanakira. What's it about it? Alright, tinokugashira baba Tencent. Pano panonzi pa Sekatau Wayside Inn. Panoitwa pane accommodation, tine swimming pool, we have a bar, also we have my stands pekugochera vanhu vakagara vakatandara uko mune muchiona pekugocha. Tinowanikwa pa just after government complex 500 meters kubva pa government complex tiri along Mount Selinda Road. Thank you so much, Mazinza people. Ndiri panapo pafura mhepo. And the nzvimbo is so scenic, makomo, far from the mudding crowd. Because sikadi noisy, une chidede chakaulinya chide wako, opinda pano, pa Sekatau Wayside Inn. Mazinza ziripo, you bring your own, your family or your own. Enjoy, fada. That's Zimbabwe for you. PaChipinge. Pamunotaura zvisiko. Ndiri kuudza zviriko all my own. Ndakaita kufadaya. Ndichita kuvaraigwa zvako. Navasikana vakanaka. Wotidi apana zvaunondiita in my own country. PaChipinge. Mabhanana tichazotaura maimbai. Apa kwadoka uye taneta. Regai tindorara. Asi pane video ratakabva tamuka futi techishuta. Mabasa acho. Vanonzi maivhumbu watanga takushuta apa. Panoimba gospel. Zvakaoma ndo zvatinotoita tiri pabasa izvozvo. Unozopedza zuva rese magodo achona hauchadi. Apa manje tatsikwa manje nevekuBetty Bridge. Uyo mufana uyo kana muchimuziva Baby Daddy vakwa Ritz. Vati aiwa mukoma hamudzokeri kana tisina kumboshuta something. Tikati ngatishute. Video racho chakuisira link riripo. Zuva radoka. Hama dzangu regai timbondovata futi. Tozoona mangwana makuseni. Tabva tamuka takundoshuta pane mamedley evafana mumastudio muChipinge ndo atiri kuendoshuta. But apa tiri kumbokuratidzai kuma industry.
vevanozvibatira nemaoko, makofini, machi, vanenge vachirova ipapa. Tisati abdi taita munyama wokusangana nengozha plus mbeya. Baba Tencent. Ndikura ndega mbeya. Mbeya ndikura ndega mbeya. Tega mbeya. Akazona ndiri kudya mbeya. Mukati wakandodya mbeya. Mbeya. My Jesus. Tumakonzo tunofamba tuya. Ngeranda. Ngeranda. Chili ke iri kwei. Ani ikiri mbeya pega. Ai. Ndodya mbeya. Mbeya. Ai, iri goje. Ndogora be. Mwana nyeke. Ai goje. Iri goje. Igoje. Makozarwa. Azwa atkwaya ruma. Machina. Mbeya. Igoje. Makonzo. Makonzo mungabata kwanza. Adon. Makonzo. Iya. Pai mare. Ranga rimwe. Makonzo. Mare makonzo koma. Randi. Ngekuseri kwemhatso yenyu. Ngozoda kuri. Zamakonzo zakaswazi. Makonzo. Ita kuti hazvina basa. Zvirongo chinakirwa na. Zvirongo zvine munyu. Zvirongo zvine munyu Tenga shiri. hazvina ndaya. Tenga shiri. Shiri kwai mare. 2 Weather change gate. Techiti kupisa kubva kwatanga utongonaya. Tikataiwa hande timbonaiwa nemvura yekutanga yemuchipinge kuti timbonzwa makomborero ekunaiwa nemvura yemuchipinge. Taitofarira zvedu, taifadaya. Apa taugadzira kuenda kuchechi zvedu. Weather ndo mugariro wayo. Vazhinji vanoti chirinda ndo mugariro wacho. Ikanire vana mutape kudya kweutano kuri muchipinge, hapana kuzvikudza asi ruremekedzo. Tinodada nehundu hwedu mabanana. Chipinge mwana wa mai Matumbe. Chipinge mwana wa mai Bambaira. Chipinge mwana wa mai Gosha. Chipinge mwana wa mai Right, Baba Tencent kulipa kuzvigarira. I'm smiling, ever smiling before. I'm in Chipinge. Let's talk about. It is so conservative, with loving people, so mountainous, evergreen, perennially, green church. Not only to mention that today, I invite from church. Yakarongeka, yakakurisa, iriku Mount Carmel, Chipinge. Inonzi iyo the Apostolic Faith Emmanuel Church. Tunatungamirwa Apostle Vumani arumika azvina kumira zvakanaka chitendero chiri kuseri. People talk yekuchipinge kunorombewa, people talk yekuchipinge kuna varoi, people talk. No, there is much of Christianity in this place of Chipinge. Chipinge yakarongeka, so green forever, made all activities, loving people, as you can say. Aiwa we encourage people to know their place in our country. Come and enjoy this in Chipinge. It's not what we have been heard. This is the best of part of our country, the biggest and the best. Baba Tencent all the way from South Africa straight to Chipinge. Baba Tencent. I want to. Is it Apostle of Vumani. Apostle of Vumani. Okay. Apostle of Vumani.
Thank you so much. Ndasinga tarisiri kuti tinoona chichi zvatinonzwa kunzo. Tinonzwa nezvo kune mazita akabuda zvikuru. Mama wakatopfuura kuna Nandunge kuna nani ndikufurira vanhanzi uri kuromba or something. But I'm so like surprised to enjoy this place. Kandi ndigare andina second choice but to say ndatogara. Okay. So chechi yedu inonzi chinyi yakatanga rini vanoigamuchira sei? Chechi yedu inonzi United Apostolic Faith Emmanuel Church. Okay. Yakatanga mugore ra 1998. 1998. 1998. Yeah. So this year tiri kutopembera 28th anniversary. Yakatangwa nemukadzi ndiye akatanga chechi anonzi Tamari Moyana. So vakashayika 2010. 2010. Yeah. Vakashayika. Okay. So ini ndiri mwana wavo. So pavakashayika 2010 ndo pandakasara ndichiita take over ndichitungamirira chechi. So atiri kuitirwa zvakanaka. Aiwa ndiri kuzviona because even palachidzira kuno kutanoka kupinda but tasangana negurumwandira ravanhu vachibva pano and the church is too big as it is. Mwari vari kutiitira zvakanaka. Kuchipinge kwakutonamatiwa zvokudaro. Aimbiri kare. Saka panapa kuti munhu asvike kuno kwese noti pama nzvimbo yechipingi kune nzvimbo dzemahotels tadzisvika nzvimbo dzemaresorts dzemabanana and so forth but vanhu vanouya vachienda kucertain place vanoda kuzopesa kuti vakuchechi vangasvika sei pano? Panapa kunonzi kuGaza A extension. Gaza A extension opposite Rana Farm. Blue roof. Yes, I heard of that. Matosvika. Nditatosvika pa Blue Roof. Apostotari matosvika. Gaza A extension. Yeah. All right. Pa Blue Roof. Okay. Aiwa, ndinopa kutenda Pastor. Tatobva kuchechi patiri kupfuura napo apa panonzi Dairy Board. Ndo Dairy Board hombe andofunga muZimbabwe yese ndo inosupply Zimbabwe Dairy Board. Kana mune nharo ndipikise ndo Dairy Board iri kuchipinge futi. Amuona all right. Pachipinge ipapo timu rangu tine Salanation Studio for videos and photos nema recording of music. Vakomana vakarongeka zvekutodaro. Kana mimi muchida kuziva nezvavo guys munovabata because ndo patinosvikira kuti sangana nemimi. There is no way we can get to you. Sina kufamba navakomana uyu takutumidza kuti chicha bati spokesperson timu racho ojosa pachake timu rakarongeka zvinenge tirikurira timu rikurira rese rinasoro these guys vanokubata panamba zipi? Munotibata pa 078 221 1544 ndipo munotibata papapo and then kana iri nyaya yemusic munobata mukomana Raymond panamba zetu. Raymond kana spokesperson. Aiwa, zvakadaka timu yese iri kureizwa from Chipinge guys from this studio nekumichato kamoenda for video kushootings and stuff. Timu riri kunoreka yakakumirirai isu kamuchitira lokudza how to get to us takarekwa takaenda woti neSalanation apana zvaunoti. Right, ndi baba vatense likuripa kuzvigarira again in Chipinge timu rangu. This is our last day. Takatandra tiri muchipinge nzvimbo yakatonhorera inomafura mhepo vakomana. So Chipinge, we thank you so much for keeping us so well. Makatichengetedza zvakanaka taifara. This is the best city that we never enjoyed. Kugara 1 week in Zimbabwe or 2 weeks in Zimbabwe, it's only happened here muchipinge. So takudzokera zvedu nemota yakaronga mapuya. The only AI6 inobvumirwa kupinda muchipinge nokudzokera mota yakaronga ndo yatakauya nayo ndiyo takudzokera nayo. So to you people vari kunzeko visit Chipinge timu rangu. Chipinge yakarongeka munoudzwa zvisizvo zviriko zvakatorongeka. Zita kuti Chipinge imbori dilitai mungotenda kumakomoyo mundoona kunakirwa kunaka kwenzvimbo. Thank you so much for the love guys. Takumbodzira kumuzanzi kubasa tinodzoka and see you again back again in Chipinge. What it is. So as we are traveling back to South Africa tine nzvimbo takauya neother side takudzokera neother side tenge tichikuratidza nzvimbo since you know we are doing the documentary tichikuratidza dzimwe nzvimbo dzinobva muchipinge kusvika tapinda muchiredze kusvika talopinda muJabhaka. What it is.
takaenda hapana zvaungatita. Bhazi remhando yepamusoro kana tichitaura kuti mapuya uchi nyanya iwewe. Right. Tani video kai. Chete. Chipinge chechiredzi. Right. Mapuya. Mota yoga inopinda muchipinge zvakarongeka. Mota inodiwa navanhu. Leboroga patime apa. Leboroga rakapinda I6 pachipinge. Aiwa kumakomoyo. Kuti nzvimbo yakanaka. Hauna zvaungatita kusapota mota zvine chirungu. Apa takutobuda makuseni. Mapuya apa ndo pajopa pepe pandati ndichakuratidzai taudzoka patambomira paya tikati rega timbotengawo zvimaavho madhumbe mbambaira mabhanana zvinhu zvizhinji zvirapa zvinoita madhora mabhaketi mabhanana ese amuri kuona dhora ndo rinozobhaisa but otherwise nenda nezvezvarise kumba vakomana mwari akaropafadza nzvimbo inoi mwari akairopafadza apa it's endless we go aiwa kuripa kuzvigarira kuripa timu rangu this place is definitely good. This is Zimbabwe that we know. So musavhairirwa navanhu ndaanzienda Mutambe Ziva Muzika vanhu Tambai
Tatove Pasave kare atisi kutamba, and for the first time in my life Pasave ndo patakaona zvihuta zvakakangwa zvakanaka tibva tazvitenga. Chihuta chinonaka varume. Baba Tensen vanga vasati vambochidyawo vakanakirwa nacho for the first time. Ngatimboona kuti vaichidya sei. Hatimuziva kana tiri South Africa ukabatwa uchidya kashiri kana kapi zvako unoenda mujere. Kuti South Africa udyiwi shiri, asi kuno chihuta mudhara. Chihuta ndazosangana nechihuta Pasave chinonzi chihuta ichi kungodya ichi unoita njere nelucky in your life. Ndosangana kwaSave vakarongeka along Chipinge Road. Chihuta for the men. Musoro ndaupuudza kare. Ndakurova chidya ichi ndo chinonzi chihuta. Musataurirwa zvisiko. Zimbabwe yakanaka kuma. Muchiona Zimbabwe Save pachaino nechipinga. Ndangoti zvisadza imozisati azijaira. Kana uchibva kuChipinge ukapfura Save unopfura nepanonzi paGonare Show, ndipo apo Game Park. Handiri muri kutoona nzimbe. Ukaona nzimbe zoti wapinda muChiredzi, munda mukuru zvokuti haupedze nzimbe dzekuChiredzi. Vanhu vepanapo totamutengesa dzarika. Aiwa. Tichatenga doro. Panapa panonzi paRengo 10 off or Rango 10 off. I think the Rengo 10 off ndo panombodyiwa sadza. Fish yoga ine kamari. Ambuya. Fish yoga 25 rand. Naona sisi. Fish ball. Zilikuwa kwete hizi. Ayo haistaka ndo zakabika zakabasa na zisi. Kumwa yana rafu takaenda. Hapo baada kiapo. Kama totoa fish. Tora yenyu mimi. Inini bo. Sakaro ndo ndinanje ndikuona video. Asikangani ngoro ndo ndikuta ngojangu jangani. Pajifamba so. Kitu ndinga kama tona. Panapo masadza cheta. Pano masadza cheta. Panze pachiko panapo. Rengo. Apa ndo pane zita baba Mudota. Mudota. Oh. Mudota, not Mudota. Data sa H. Kuti zimbile zvakanaka. Mudota. Mudota general. Tati Mudota. Mudota. Kwanza kumana asirendere. Sawa. Awana driver kamera hapa. Ambuya mutesa madringi hizi. Mushaita mari pa kutengesa. Kokora. Yava Ngundu 10 off. Ngundu 10 off vazhinji team Harare yakutoziva, team Masvingo yakutoziva patira. Ngundu 10 off. Isusu vamwe vacho tinoidedza kuti Joburg 10 off kana kuti 10 off Joburg. Toziva kuti tananga Joza manje. Chero minamato mabhazi ndo painotanga kurohwa manje kuti tifambe zvakanaka. Anyway, Alright, tadzoka paepa takaonanirana futi takamira pana. Thank you for watching guys. Ndo zvakaita kuChipinge. Yeah, thank you viewers. That's it. Singapore kama zvakanaka tapinda muSouth Africa uje kuChipinge. Aiwa mangamba
with love and understanding. Thank you so much. Chipinge is a wonderful. Thank you, Chipinge. May God bless you. Thank you so much. Thank you so much for watching this vlog. My name is Dumsan Mlambo Mafani. Say till next time. Musakanga no subscribe. Kanongwa satwa subscriber. Salute.